kirare rate auto zwa kirare rate auto inja unveiling of the car utambidzwa ma key iyo isiriya kwane zvimwe zvinhu zvatunyedzo shandisa iwo dzenyu pfungwa ative hey shandisa ipfungwa pafungei imotikari 2.5 million ye unozviziva sei zvema 2.5 million usina kana 1 rand wazoziva sei kuti ma Range Rover yaya anotengwa sei unozviziva sei ko process ye Range Rover kana ichida 10 days kuti uizopiwa unozviziva sei izvozvo hauna hauna kana kutombobvirwa tenga kana yavis zvayo hauna hauna you have never bought a car in a castle majera zvonyu zvo Zimbabwe zvakambinga mbinga zvidzi zvimarana zvichiya nemotikari zvoisiya pa10 penyu zvezvimarana zvezvo these are castles garage rekuti unotonopinda mugarage woiteita mapepa then the car gets released to you kana yaregistwa okay let me tell you something ko kana ndikaenda kunotenga motikari ini ndine munhu wangu tine mota 2 how are you expecting us kuti tidzokere nemota h3 kumba that's a CLR baba 2 color 2020 nokunzwisisa mota iyi inoita 2.5 million rand munhu auziva zvakuita yeye problem yenyu ndeyekuti majaira zvima Honda Fit nezvima chichichichi majaira zvima Honda Fit do you know kuti Range Rover does not give you a car even a garage does not give you a car before they put hands ICC what yavo yekuti vakwanisa mota kumonita mota yavo munozviziva here izvo saka maZimbabwe muneka kurwadziwa so munorwadziwa nekufema kwemumwe murume so muneka chidofo kamunyango zvo Range Rover does not give you a car before ya installa chii anisiuti chii chaino installa pamota ndakamboperedza munhu achinotenga Range Rover tikamira kunzi vauye vachiinstalla ichochocho so that they can be able to monitor the car so usually kana ari ma-third party garage like dadas yes tukova neRange Rover vouya kudadas then voigadzirisa voita izvozvo so you have to leave the car there it does not